Welcome back. You're still watching Weekend Morning. It is time for Masters of Arts, where we talk music. Stay tuned. Jesu Mhondoro Apostles is a gospel group led by Abio Tarubinga. The group recently recorded its album entitled Tichabonga Jehovah, and Tarubinga joins us in the studio to tell us more about his music career. Tinokuchingamidza ikuchirongwa chedu chino cheweekend morning. Saka makapinda rini mune zvemimanzi uye boka renyu rine vaimbi vangani? Takapinda mune zvemimanzi muna 2012. Boka redu rine vaimbi 9 nevatambi 3. Saka munonyanya kuimba nezvo? Tinonyanya kuimba nezveshoko raMwari, kuti zvinhu zvatinoona zvichiitika munyika, then nekuti shoko raMwari rinoti kudii nemuraramiro unoitwa munyika. Saka ndo shoko ratinonyanyisa kuimba nezvaro. Saka mune damba refu ramakatsikisa recently. Saka riri kutambirwa sei nevateereri? Vateereri vedu vari kuritambira zvakanaka. Nyangwaro rine matambudziko ariri kusangana naro akafananawo nepublicity yekuti vanhu vazhinji havasati vaakutiziva nezvemarketing wokuti hatisati takukwanisa kuti tive nemautlets anotengesa music yedu nefinance nezvimwe zvakaita sana transport kuti tikwanise kufamba from one place to another nemusic iyo. Handiti saka album iri nderechingani? Album iri nderechi2. Nderechi2. Saka rekutanga rakatambirwa sei? Rekutanga rakagamuchirwa zvakanaka, asi kungoti harina kukwanisa kusvika kure nenhau yemachallenges andataura iwana. Saka ndozati mauya muri mega munemba muri chikwata, munogona here kuti pakanzwisa kuti ungonzwawo kuti muimbo wose? Ndinokwanisa kukupai kanzwisa, though ndiri muimbi webhesi handisi mushauri zvangu, asi ndinokwanisa kukupai kanzwisa kesong inonzi Hezekiya. Hezekiya, rayira pfuma yako, rayira nhaka yako, nekuti uchafa haungararami. Iye anotendeuka, anotarisa kumadziro, rangariraiwo kubata kwangu, rangarira kubata kwangu, rangarira. Tinotenda nekuimba kwenyu, kuti Mwari vakuite zvakanaka murambe muchiendera mberi nokuimba. And there I was talking to Abiota Tarubinga, who is the leader, who actually is with a group called Jesu Mhondoro Apostles, which is a gospel group, and they recently released an album entitled Tichabonga Jehovah. And on that note, we take a break. Stay tuned for more.